Hello guys, tadzoka zvakare nechiini update yeaccident iya yakaitika kuZvishavane road pakafa vanhu 20. Saka ndauya nemazita evanhu vakaita accident vakashayawa. Pane 14 ndo vawanikwa. Saka toda kutaura mazita achona muchizvinzwira guys. Unogona kuwana umwe wokuziva ipapa kana kutowana hama yako futi. Saka tatituye nazvo pano pachannel pano kuti vanhu vese vazviwe. Zviri kunzi izvo, police yesterday named 14 of the 22 people killed in a horror crash that occurred at the 61-kilometer peg along the Masvingo-Mbalavala highway on Monday. And of the 14 named, 10 are from Good, and they include Jemetias Simbiliswe Shara and makore 72, Faustino Shara and makore 61, Mazorodze Shara and makore 37, Mudiwa Julius and 39, Melina Mukaro, Magnesia Tsoka and 24, Alois Munyanyi Chitambira 66, Mirirai Grace Runde 42, Merita Machand 64, and Mazorodze Shara. Samuel Duve 65 from Gwai Lingolin. From Gwai Lingolin Kudakwashi Muungani 26 of the Zimbabwe Republic Police Buchwa Support Unit. Felix Moyo 27 of Chivi. Richard Muparidzi 42 of Makoni, and Romeo Glove 24 from Zvishavane were also named among the deceased. Ndo mazita achona ari pawa guys. Unogona kuwana paine hama yako kana kuti pane munhu wekuziva. Tadzoitauya nayo pano pachannel kuti tese tizive. Thank you guys. Nchitenda vese vakasubscribe to this channel. Never sati guys, subscribe nekubaya notification bell kuitira pese patino upload the latest video haudarikirwi. Zvese zviri kuitika tichiuya nazvo panapa. Musadarikirwa guys. Thank you.